Tisati zvekumhanza. Ndazosakura tiri kupadzoka. Hatina kumboswera. Hatina kumboswera mwanangu. Ko ndipewo makiyi epadura. Makiyi epadura ndamaviga. Muda kutora futi chibage motengesa sezvamaita apa muchidonwa wawa. Ko unondiudza here madyiro emari yangu inini yandakasenza? Yewe chibage chiri kurwadza kusakura isu tiri kusakura apa. Imi muri kuenda kutora chibage chepadura chese chinotengesa ku. Zvinotipei? Chinotipei doro renyu? Chamuri kushaya pano pamba chii nekunwa kwangu kwandiri kuita hwawa? Chibage ndo chatiri kushaya pano. Ko mogoshaya chibage seiko ini chimwe chimudura muchirimo ko mari Izvozvo izvozvo zvamuri kutotaura izvozvo ka ndozvamukatizirwa nemukadzi wenyu mukuru izvozvo zvokuti imi mai muchitora chibage mumba umu muchinotengesa uko manje ina ndinzaro hamugari nevakadzi izvozvi mune vakadzi vangani vakakutizai Ah, mainini. chii Inini baba mama vangu hanambotiza. saka vakaita zvokuti Vakasiya vatondioneka kuti ndakuenda ini baba vako handigoni kugara nazvo. ndokutotiza kwacho ikoko Ndatokunyarai mimi mainini. Hey, unomuwa mwana wako unomuwa Eh, ari kukutaurira chokwadi. Unondinyara chii chaunondinyara iwe mwana mudiki? Ah, imi wangu wakandioneka ini. Chii chaunondiudza mwana mudiki? Ah, mama. Zvinongotaurwa wani pamaredhiyo Kuti pamatv kuti kana musati masvika pa 18 years zvichienda kumberi musamhanyire kuita Eh, zve- unoziva mwana wangu Oh, zvechokwadi. Eh, eh. mutokuzirana zvenyu. Ah, Nokuti ari kutaura chokwadi ka tarisa nyaya yaari kutaura iyi ndo iri Iwe, kutoitika. unoziva mazuva ano. chiiko eh? Primary. Unoziva Ah, chii nhai chaunondiudza? mama imi Unondiziva kumba zvembe? kwenyu kwamaigara uko asina kashaya anokuitisai homwe kana ngotiendai henyu Ende kuchikoro. neniwo ndakaita mistake Baba vako kuroora zera ivava, rako ivava baba vako ivava ndo vakatondiroora kutondimanikidza. iri. Eh, Vakatondimanikidza ndakai I ivava. made a mistake kutora zera risiri rangu iri. Vezera renyu vakaenda ka. Vezera renyu vakaenda. Eka ndaitofunga kuti pamwe ndagona Ah. kuchinjawo mazera. Ndisingazivi Mukuchinja kuti mazera manje ndatoita makaidza, makadzvanya wrong button. Ah, manje inini haungandiudzi madyiro emari yangu kazera Oh. rako iwewe. Imi nemwana wenyu muchapatiza pamba pe. Unotiza pamba pako nemwana wako. Nhai mainini hanti baba vakasakura here vakarima chibage nemombe dzavo. Iwo maplans ekuti panapa zviite izvi handisi inini here? Kuti chi? Kuti zvese izvi Izvozvi mukwanise urimo, kudai so izvozvi urimo anoronga munda. izvozvo handisi ini. Urimo here munda? Urimo. Handimo asi maplans angu arimo. Maplans anotipei? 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 Anofambisa ndima apa. Anofambisa ndima. Tibvire pano yobuda munoyo. Buda. Asi Ndaku- ah, chirega kundishungurudzirawo mwana newe. Uyu ndiye andichabata konzi. Ah, Enda. chirega kundishungurudzira Kumasho- mwana uyu mwe nokuti kana ndiye kumapurisa inopedzisira yasvika nokuda kundidzingira mwana kwawakuita. Iwe nemapurisa ako nemwana wako bopatama pamba pako pawakarima ipapo. Pawakadyara nechibage chako chauri kutemha nacho ichocho. Mwana wangu handiti uri kuzviona ka? Awo. Eh, ah, Ndombonzani kwenu? ndozviona Right, manje kana usingazivi ndakatotenga umwe munda kwasabhuku Kachongwe apa. Hey! Munda kwani? Kwasabhuku Kachongwe Munda wawa. nenyaya yaidzo Se, idzi ndaitoziva utora kuti chibage- unotora unonetsa chibage tumasa chemumba. kwakachongwe ndakatotenga umwe munda. Utora chibage chemba. Uchinotengesera sabhuku Kachongwe. Kachongwe anei? Munda wakatengwa navanhu 7. Ane land. Ane chi- land yani ndeyako. Yaanopa vanhu Kachongwe. Takazviona nekuti makadhumaniswa neuyo weshopu kuswera muchidhumanisirwa munda usina kana kutemwa kaeka kangani hapana kana kutemwa hapana kuita sei musatombondivhaire zvenyu ini ndiri pano pane ichi chiri kutooneka chiri kudyiwa pane chenyu chisina kana kutemwa kana kuita sei Saka pandiri kuda kunyatsoita ani iwewe? ini ndida kuita mambo ndini baba wemusha Ah. Iwewe ndiri kuda makii. Ah, makii ndo Ah, amusingatora. baba mungatambudzika nemaki here hande Hande ndinokuratidza mwana wangu Unoda unopa kutema makii. nebadza, unoenda- Hande mwana wangu unopa Unoenda- makii nokuti zvamai zvamai vako apa Alright. ndikazvitevedzera. Ndiri kuuya ikoko Eh, nokuti chakuitika pano tiri vaviri takutowirirana mwana wangu mwana wangu ipapo. It's okay.